Alô, Mkoma. Como está? Alô, como está Mkoma? Zviri nani zita ndinazi Akinaudo Ervas. Ninava patete. Nava patete Zwana. Nasika. Mozambique. Ndinava ndimkoma Costa. Mano Costa. Mano Costa. Ninava tete. Sekuru vananituma vati ninasika nezvinhu zvenyu. Vati vanasvika netukomana twenyu vananituma ninava Zwana tete. Tukomana twangu drupi. Ndinati zita ndi Agnaudo ndinava tete sekuru kanditani ananituma ati ndinasika netukomana. Ndimano Costa. Mano Costa aenda. Mano Costa aenda. Vati shupire izo tomfonera futi Mano Costa. Mano Costa aroda utiza Mano izwa Mano Costa. Apa line busy Mano Costa. Miratone Mano Costa. Mano Costa aroda utijairira. Adonye brenda pa line busy. Tukomana tunanipedzera skafu. Pano manje mano Agnaudo. Mano Agnaudo. Miratone. Mano Costa vanakata phone. Mukoma naruna batku ntwake shama. Akamasindake live pa Diamond FM break of the day. Munhu aruto jamwa yo. Manaka muruzwa rendo iruti du. Mirati phone imwe yacho. Atipererwi ba. Right. Right, we're about to prank Costa again. It's happening. It's happening. Baba munotamba ere? Munotamba. Sorry, musharukwa uyu wauye parengi yedu yepa ni Mozambique apo. Iye uri kuti watumwa ere? Kwai hai pane zviro zvemukatumidzire ku Mozambique. Saka uri kuti amusi kuzwanana pakutaura. Ina pazara kutumidzira Mozambique. Izvezvi zvichatomubvunza tikati munhu uri kutaura ngezvake unomuziya here. Iye uri kuti Mano Costa chindo mira tiataurire hazi vanagadzira mota. Alright. Mano Costa vanagadzira mota. Sekuru vananiti ndiape tukomana ino tukomana tunanzara manje nzara kubva zuro Zwana nebhetete. Munoita zvemota here mu? Ndogadzira magetsi mota. Saka iye uri kutaura kuti hazi munhu wendiri kutsvaka unozi Costa wekudombo remhara here kubocha something like that. Unabva bocha vanati ndinasvika paborder. Ndokwaunobva here? Ndokwaunobva. Ndiye anondora. Uyu unozi Akinaudo Ervas ndiye wemama muri kutaura naye pekutanga. Saka watumwa kuzi ati chikwe ndi. Hazi ndatumwa ndi sekuru mati ngekupi? Sekuru ndinabva tete. Hazi sekuru ngekutete munenge makafona muchiti muda twanho here tunokubatsirai magetsi emota. Kuna bamukuru wake vanauya vanati tinapa mukomana tutu akomana. Saka ndinabva tete na sekuru vananituma netuakomana tutuiri. Munhu wemuri anonzi Costani. Unozi Costani. Andizi chindo azi unabva bocha. Chiani? Unabva bocha anzi chindo nonde gwanza rekusika pa bocha po. Tinamupa because tukomana tunanzara manje. Tukomana Zwana atuna kudya. Alright, musharukwa bona ipepa riri panapa ka. Rakanyorwa kudai. Rakanzi Costa Chindudzi anditika. Chobva chanzi baba aripo ameno kuti inyaya yaberekere. Chobva chazi Zimunya after depression bridge right 10 second right 10 after right 10 inenge yatorwa. Saka ndura gwanza rekusvika ikoko. Ina ndiko majikusinya kwacho. Hamusi ikokoko. Saka unokone kuuya here kuti mutaurirane naye because iye uri kuti une tukomana twanzi ape imimi. Ameno hama yenyu. Tukomana tukaitwa anhu here. Handizozivi baba. Inini ndiri kutotry kutranslate handichikoni but sekuru vanasandira sekuru vana makwati. So vananiti tukomana tunanzara manje. Wakata.
Nekaretu hakuna wakata baba. Dude, what, you feel like we should do this again? Nah, let's call him. Let's call him. Let's call him, yeah? Let's call him and check Call out. him. What thing they We're go live say? direct on Diamond FM, and of course it's the prank of the day. Nah, let's tell him the truth Yeah, now. Yeah, because tukomana nafa nato tete, tukomana tunanzara manje zizo anafuna. Let's see let's see if he's gonna pick up. Let's see if he's gonna pick up. Let's see if he's gonna pick up. Nonga. Nonga. Simu za phone. Nonga. Simu za phone. Nonga. Tinoda kutaura newe. Nonga. Kutaura newe. Nonga. Tinava kutetewe. No, okay. Washinga. All right, call him with your line. With my line. Yeah. Okay. Don't taura chokwadi manje. Tinamuza kuti tukomana tinasiya pa boda. Tukomana tasiya pa board. Komana yarule. Line busy. Stabo? Line busy ndio uri kufona imwe yacho. Tatakuda kuti chipinda pane yangu manje. Black Costa wachadi kudaira. Costa is no longer interested in picking up calls. Chazidi ba. Wato ne. Hello. Ndebi Costa uri poere? Right. Uraiti. Iwe ndazwa nyaya yako ndirufonerwa pabasa pangu ndichaya. Hazi une nganga yako yakamire pa nini panozi parenge pazi yepaichi yekuMozambique yaunze zvidhoma. Iwe ndiri watofonerwa izvezvi zvikazi ukamhanya pane mufesi unozi Costa unoita zvemagetsi uri kurambe zvidhoma zvake uya uzvione. Haupengi keiko? Izwa Costa iwe. Tiri pa Diamond FM tati tombo kutyitidzira. Hello Costa. Zaka waramba tukomana twako here. Wakaurutike kusirwe tukomana here. Makatira wakafoni ndiwe. Boy. Costa. Takusiya tukomana pa right 10. Costa, wangwafungei asi. Isabona hangu, don't worry. Don't worry. That's good. Thank you very much. Unamuro wa revenge ndiye watitufonere wewe. Kungopisa moto yake chini solution yacho. Kupisa head. Kutopisa moto yake ndo solution. Ino mapurisa akaterera, ikandotsva yangu mapurisa akaterera. That's good. Thank you. All right. Successful. We've just pranked that guy. It's the way he cut the phone for me. Yeah, man, he didn't want to be associated with Tukomana. As zokwata madira marambira anga ari kuita kudaira private number baba. Private anditi watodaira akati munofonera nge private. Saka sinenge dzitori mbava. Saka unozaze zvinoita. I was thrilled though. I was thrilled to the fact that look, he didn't want anything to do with Tukomana. Tukomana twake tumwa kwatita tabva kutete nice. I like the tone, man. Sekura nanditi. Kozita racho Akinaudo Erifas. Arika Mano Akinaudo Costa. Erifaso. Mano Costa aramba vidoma jao akatano jikomana jipi jikomana. Azo komana wacho vanhu here.
akati munondunzire mhuri ndofuka petazomuruwa pakuti zimunya bridge right 10 second right Cut. tasvika akakata akati tukomana twunoendeswa. So this is what happens every Tuesday. We make sure that some prank akupela umuntu wakhona, and today one's is a success. Yeah, he was putting up a resistance. Remember, if you want to check this out, you can visit our Facebook page. That's Diamond FM Zim, and yeah, in Indini Akinaudo. Erifasi kubandasi wezo ndinozwa aka Akinaudo. All right, a few messages here, a few messages coming through.